makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimeidiapo patinopakurirana nhau dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Right, ndine nyanda yana pana pasuda undibvise kana kutapudza. Ndoda kuti munhu wese ari pano agozinzwira. Right, ndisati ndataura nyaya iyi ndinokumbira kuti kana uri mutsva pa this channel usati wasubscribe gara wasubscribe nekuti usubscribe mahara. Ndoda kuti ndikuverengere pasina chandabvisa kana kuisa maspice panyaya iyoyo. Ndoda kuti uzinzwire wega. Right, pano zviri kunzi Harare is on edge today after ZANU-PF Secretary for Information and Publicity, Ambassador Christopher Mutsvangwa, announced an urgent press conference set for 11 a.m. at the ZANU-PF headquarters. The timing of the briefing coinciding with the anniversary of the controversial December 2017 military intervention. Press statement has sparked widespread speculation about its significance. In 2017, Mutsvanga's remarks served as a precursor to major political changes as the military openly influenced by the country's government. Many now believe the urgent meeting could carry similar weight, especially as it comes on the heels of a fire incident at Josiah Magama Barrack, formerly known as KG6 Barrack, one of the Zimbabwe's key military installations. Nazo zo muri Zimbabwe tifunga makozinzikira nyari panapa. So kana uri mutsva gara wasubscribe apa takwenda ku Liberation Struggle. Thank you.